Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita nonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi panapa tatsikwa nemuenzi, tatsikwa nevaeni. Iwo musha usingasvike vaeni wakamboita sei? Isisi togara tichitsikwa nevaenzi. So pane nhau yatoda kuti timbokurukure nayo nezvayo azuva ranhasi. Saka so ndisati ndaenda kumberi ndoda kuti timbonzwe kuti munhu wandakagara naye panapa ndiani achibva kumhoresai. Munhu waMwari makadi. Tinosima makadiko DJ wangu. Aiwa, tinokugamuchirai nemaoko matatu chaiwo chaiwo. Aiwa. Zvinotendwa DJ wangu T1. Aditika. Yes, right. Muri yeZimbabwe ida kuziva kuti munhu watinaye nhasi ndiani? Munhu wamuinaye pazuva ranhasi anonzi CM Shumba. CM Shumba ndi producer. The music teacher, CM Shumba the musician as well. So ndinoita music yangu yandinoita, ndinorekota artist akasiyana ndinoempower my youth. Ndinochekuita music. So in short I think ndiye wandatotaura CM Shumba akatozara ine. Ndinotenda CM Shumba. So thank you very much nekuti tsikawo zuva ranhasi. Ndinotenda. So CM Shumba, nyaya ndanyanya kukudainzirai nhasi kuti timbokurukure nezvayo. Ndakasangana nemavideos enyu akawanda. So muri munhu ari muindustry yemusic. Munorekoda music, muriwo muimbi futi zvakare. Yes. Kashoma kuti producer somehow anowanzokuita music achiita experiment zvinhu zvakawanda. So a lot of people vanowanzozoti producer muimbi pamwe pacho vanotoavoida kurekoda naye vachifungidzira kuti pamwe anenge achiita zvecompetition. Whereas every time patinoita music isusu semaproducer tinenge tichida kuti experimenta something, maybe maplugins or something. So ndinotoita every producer anenge somehow anenge achitori muimbi. That's why achigona kuzodirecta chichi. Exactly. But full time zvangu ndinoita zveproduction. Alright. Music yangu ndinozongoita, but a lot of people varototi just try kutombotipa dzimwe music zakadaro because ndongodropa here and then chikuita masamples. But in future ndichazokudzwisai titewana. Aiwa, ndinotenda CM Shumba. Right. Taona kuti mimi muri munyaya yemusic. Murimo muindustry imomo handitika. So pane nhau iri kunetsa. Handizivi kuti ndakakunzwai muchitaura makatomboibata imimi nyaya iyoyo. Nyaya yamukoma Makingwazi naBaba Ashero, Alec Macheso. Handisi kuziva kuti imimi semunhu ari muindustry munogonawo here kuti patsanurirawo maonero enyu kusaidi kwenyu kuti pakati paMakingwazi naMacheso pangava paine gakava here pakati pevanhu vairi, nekuda kwekuti takanzwa kuti Makingwazi engatara date rake rekuparura album rake. But pavenue imwe chete iyoyo ndo yakanzi futi iri kundoridza futi Baba Ashero. Zviri kumbofamba sei kumagitari kwamuri uku? Muri kuita sei? Baba munoona kuindustry kwedu kune mawana ariko, handiti kunyeperai. Kune mawana ariko. But chatinofanira kunzwisisa manje ndechekuti chinhu ichi chinenge chichiitika chese, it's all about business. Zvinhu zvese ndosaka muri kuona kuti nyaya yemataura yakanaka chaizvo. Inini analysis dzangu dzandakaita semunhu ari mazviri anoswera navo akastadha nyaya dzemusic yedu kunyanya yesungura ndoda kutaura nezvayo. Nyaya yedate iri kuclasha iyi nevenue inoratidza kuti patsvakurudzo dzandakaita dzinoratidza kuti Makingwazi paakaita the venue kunotsarudza venue, vamwe varikutaura kuti patakaona postari takangona date hatina kuona venue. Ndozvandakanzwa zvichinge zvichitaurwa naChipazere. Takangoona date hatina kuziva venue. So zvevenue zvatozongotaurwa later on. Kuti Makingwazi paaida kundoitira launch yake ndo pari kundoendawo Baba Ashero. Saka vamwe vacho vari mukuorganiza zvinhu vanoratidza kuti isu hatina kuona venue, takangoona hatina kuona venue, takaona date chete kuti tichalonja musi wakati. But zvemavenue zvazoya later on. But chandingataura inini ndechekuti chinhu ichi chichiitika DJ wangu munonzwisisa zvakanaka. Handina side randinotora kana ndinota kunge ndiri kuponda Baba Ashero kana kuponda mufana wedu Makingwazi. Tiri kungoita analysis. Since ndakaita video riya ndichitira kubata bicha nazvinhu zvacho. Nyaya iri paipa ndeyekuti
chinhu cheche of course pane tuhondo tumwe tunogadzirwa kunyanya nemafans kuona mafans pamwe maipi vaviri avakatodai ivo pachavo vanenge vasitorina zvakasitereka but mafans manje ndo anozononyanya kucreata chinhu kuti pamwe pane vari kudamburirana pamwe Alec Macheso atya Makungwazi kuti ari kudaita lonji saka Makungwazi obva ati saka Macheso anenge ari kundityawo pachinhu chandinoda kuita that's why vakuda kundivhiringidza lonji but here's my question now chero tikavhiringidza pakuda kunolonjerwa music zvingatitadzisa here kuti music yedu iriri kana yakagonekwa alright venue iri kuitirwa panapa right iwo ndavo yakuzoita venue apa pamwe ndavhiringidza zveshuwa ndisikuda kuti uitire ipapo zvingatitadzisa here kuti song yangu itotadza kunakidza kana ichinakidza hazvitadzisi kudaro mubvunzo wandabvunza but okay sorry alright let me alright okay but chinoitika manje ka chinhu chinozongoenda kundovhiringidza ndechekuti vanhu pavari kuuya kulonje vari kupinda mahara here kana kuti vari kubhadhara kulonje kuri kubhadharwa baba kuri kubhadharwa saka challenge irozondoitika manje mukoma MCka ndiye kudayo toti sisu Makungwazi kana kuti baba washero wauya nhasi wachiridza handitika vanhu wabhadhara wapinda mangwana Makungwazi akuuyawo ipapo futi the same venue iyoyo vanhu vanozobhadhara here wachipinda aiwa saka iwo kana une maloya wafanzi manje because nyaya yemafanzi ko mafanzi kana mari asisina mafanzi asisina atoenda kwamudhara Alec but vanga vachiona kuti pane date reRamakungwazi vanofarira unozviziva paitika kuti uri kuona kuti pane nyaya dzekuti Macheso aita show yake nhasi bozi gala akachinhu chihombe zveshuwa vanhu vanosechwa mari then Makungwazi pamwe oda kuzoita futi chichi zvinotodisturba business wise zvinodisturba so ndiri kuti inini asi kana une maloya wafanzi ako iwe anokutemba kuti chinhu chako chakapenga they will always come in numbers vachitongokusapota right aiwa ndiri kuti inini challenge yaitika of course yaitika but takatangana neipapo futi ndachingotaura zvangu kuti zvinhu zvokuti venue yazodai zvinogona kuitika but kana takuda kuchitaura zvebusiness relaunch zvinoda kuti show yekuti maybe wangoda kungoita show nhasi ilaunch yealbum ndizvozvo zvinoreva kuti isusu chinhu chari kuitika apa ndechekuti munhu ari kuda kunodropa chinhu chinyuwa nechegore rinori zvinoreva kuti chinhu ichi ndakambozvitaura paya ndikati the best solution inogona kuitika paya kana watonzwisisa kuti mashopu maviri unoziva kuti pane Pick n Pay pane Spar mashops iwo anoziva kuti tinotengesa zvinhu zvine value tese zvakanaka ndizvozvo saka havawanzi kudzingana panzvimbo kuti waenda panzvimbo aya saka iwo ndipangu iwo kana uchitemba masina uri kutengesa handitika chingomira ipapo pamamonya wobva waita sei wobva watoratidza kuti ndiri muhombe but kana ukanzwisisa kuti sinheri kai rinogona kundiremera the best solution kuita sei kumira akutomira uchinja date wochinja venue saka imimi maonere yenyu koma MC Shumba muri kufungidzira kuti Makungwazi angaite sei apo opfurira berere kana kuti ochinja date this is my biggest advice for Makungwazi Makungwazi the only thing that he should do for now ndekuchinja date one and zvinhu zvichatoitika izvozvo pakuchinja even akachinja date even if the venue anogona kuitika but tikazoona venue yaya pane adzoka afuta kuti aitira ipapo tozoona kuti pane zviri kuitika haisisiri nyaya yekuti zvinhu zvangoitawo mahwekwe kuti timu remanagement yekwamudhara mupawo rangogadzirawo richiti pamwe hatisi kuziva venue paragadzira but Makungwazi akachinja date akaisa futi rimwe pakazoita imwe muimbi kana mukumasoma kana umwewo anoti ndiri kuda kuchiita rimwe show yangu toziva kuti pane kakurwisana kari kuita saka advice yangu for Makungwazi ndeyekuti ngachinje date chete gala iroitwa ipapo the same venue futi akanada kuita same mavenue ari muZimbabwe akawandisa baba kana kuBulawayo kana kana kumasvingo zvinotobuda but kana akakanzwa mumwe make muchiti venue iyi ndo iripo ngangochinja venue otangidza but chandingada kukuudzai baba chandachida kunyanya kutaurisa panyaya ndechonaiso ndechekuti munoona here kuti Makungwazi chinhu ichi chinogona kuita kunge chauya kuzomukwadza aiwa but chauya kuzomusimudza every time panoitika zvinhu zvakaita seizvozvezvo mukaenda kuna naAmerica kuyo handitika kana kumafundisi yazvo man of God anogona kuti uya achikuudza zvekuti dzimwe nyaya dzisingaitauriki kungoti vanhu mutaure nezvake kana mangotanga kutaura nezvake zita rake ratosimwa saka ndikuti for Makungwazi tingati kuchema kwese mukange kuchiitika kuchitaura nemafanzi mumwe maMakungwazi izvozvo is celebrating is not even crying the way atiri kuona kunge ari kuchema because why launch ide yanga isina kuitika zvinhu izvi vanhu vakawanda vaitaura nezvayo here pakufunga kwenyu waisataura right saka tiri kuti pazonokrasha mavenue ndosaka pavhidhiyo ramupai ndakati Makungwazi
ndakatoombera maoko so pakavideo kacho ndikati baba ndinombera maoko because pane chinhu chandaona chamashandisa. Okay. Maita venue yenyu madai mukaona kuti vana mudhara mupawo wane zvauda kuita futi ipapo pamatondoti dzvi ipapo pamatanga kutochema chema kuti zvichi zvakuitika pangotaurika nyaya idzodzo vanhu vakabva vatanga kutaura makingwazi saka makingwazi izvezvezvi is the man of the moment ari kutaurika because of show yarongwa nana mudhara chipasi inoita kunge vari kuda kuvharira makingwazi. Saka kureva kuti kuna makingwazi ka itori very big advantage yaitika yelaunch launch yake ichazara vanhu zitereki because ndakatotaura ngati even machurches even magatways that are talking about this launch because paita kunge pane vanhu vari kuda kumurwisa kakuda kurwiswa ikako kari kuita kunge kakurwiswa kasiri kakurwiswa ndo kakutoita kuti makingwazi titaure nezvake zvakanyanya and the boy is good anotori muimba anotogona zvekuti nyaya inongoripo ndekuti mafanzi vakangonzwisa kuti pane pandakataura ndikati ibusiness riri kuitika rekuti we are marketing zvine nzira dzakasiyana yaishuwa. So for makingwazi anditika nemafanzi ese Njanja Express tinofana kutotenda futi vakomana vapachipasa nechinhu chavakaronga iya kana vakaronga after makingwazi I don't know. I don't have that much information asi kana vakaronga even before but still tiri kuti vaita kuti makingwazi ataurwe saka zita ramakingwazi rapamusoro kazve baba ndiri kutaura kuti unoziva here kuti kana takutaura fair kutaura zviri fair chaizvo a lot of people vapaunga kutotaura kuti makingwazi music yake rakapedzisira kubudisa vanhu vanenge kunyara rakavaita asi kunyanya kutaura nezvazvo urikuona saka panotaurika nyaya dzakaita sedzidzi unotaura nezvako mustreet like zvatiri kutoita itime yatiri kushandisa data ratiri kushandisa ndizvozvo baba equipment yatiri kushandisa but we are talking about makingwazi and like much. So why are we talking about this? Because inyaya dziri kurira mustreet saka we will always talk about these issues because tisi tiri muzvinhu zvacho ndoza mati ashumba uya kuno kutoka about mutiudze kuti so ndiri kuti inini makingwazi anditika itora advantage yake kutonyatsa kutosimuka muchinhu ndoza ndakataura advice yekuti even makumbe because kazhinji maartist anotaura nyaya dzavasina kupedza kurekoda ndizvozvo vachine mademo vozoita pressure musi welaunch saka ndaiti makumbe namakingwazi chipedzai zve chinhu chacho chibudi chiri chakapenga because chamirirwa navanhu vakawanda because tikazobudisa zvinhu zvimwe zvezve apa vanhu futi vataurika kudai mawana ataka saka vanhu vakutarisira chimwe chinhu chine power saka ndakati makingwazi mukana wako kushaina mufana wangu wokuti wataurwa nezvako vanhu vakutaura nezvako tiri kutotaura nezvako izvo zvarume vakuru baba inyaya yekuti makingwazi uri kutorira izvozvo saka iwewe chigadzira zvinhu zvako zvezve music yako ngaichingowarijika bho yogadzirwa saundi iri bho woti pauri kunolonja kuti guys ndo chinhu chandaida kulonja cheche pandakavhiringidzwa vanhu voti baba that's why mawana aiwa tinotenda mukoma CM Shumba nekutsanangura kwakanaka but ipapapo ndoda kusara futi ndine umwe mubvunzo futi wekuti munoziva kuti sometimes hakusi kutanga makingwazi nababa Shero panongoda kuburisa makingwazi nababa Shero kana kuti wakaburisa masongo awo zvinoita kunge fanika zvakamboitika futi last time zvinoita kunge fanika zvekukwikwidzana toti here isisu makingwazi anoimba kudarika baba Shero zvinofamba sei ipapo because gakava rawo handizivi wangori 2 zvinotanga urikuona chimwe na baba wangu ndoda kuva clear ipapo ndakataura nanhu namasites ndingori munhu ari kufamba ndiri neutral but semunhu ari muchinhu ka we will always talk about this issues saka mafanzi vasazotitora nemwe nzira yekuti pamwe uya aurasika no tiri kuda kutaura nyaya idzi tichidzibika tichinyatsoonesa mafanzi vazviri pane pavakabudisa pakamboti if you still remember baba Shero ndo vakatanga kutaura date relaunch makingwazi akati a week after saka takatarisa nyaya idzi aita kunge ari kutsvaka mumwe ndiani alright tikuti isusu baba Shero vataura date ka makingwazi vati next week muzi vatikaitika paya chadzokera papi kuti maspan nepick and pay zvaisa mashopu pamwe chete iwo kutemba kuchi uri kutemba product rako saka tiri kutaura kuti makingwazi akati mudhara baba Shero muri kulonja yenyu nhasi but inini handisi kuda kumira 3 years 5 years ndoda kuti after a week nditolonja ndakutoburitsa ndobva ndatoratidza kuti vanhu guys ichi chiri kutopurira chiri unyoro hunohu ndoda kubuditsawo changu zvinoreva kuti ndosaka ndambotaura kuti it's all about business saka aiva mastrategies ekuti zvitaurike mastrategies ekuti we should talk about these people saka iwe ukasaita chinhu chinoita kunge uri kudena vanhu hautauri kuva loya usitereki kunourayisa nenzara
Saka Makungwazi vanoita manje ka. It's not like kuti Makungwazi akunda babashero. Kana kuti babashero akunda Makungwazi. Those avanhu vavira vafana kutokombewa. Okay. Alex Macheso is a legend. Makungwazi is still building kuti ave legend. Okay. So for me, I don't compare these people. Okay. Makungwazi ane stream yake anofamba nayo. Tutaura nezvana Simon Mutambi, tutaura nezvana Romeo Gasa. We're talking about a high lot of artists varimo. So uyu babashero vanotoriwo nestream yavo vachinda vakadai. Saka ava vamafanzi chero veperi kwazvo havafani kutokombeya vana. Anomazvona. Because uyu ndakatobvunza Makungwazi achiti ina ndinatombotara nezvabashero. Ini nditori nemusic yangu yandinotongoitaura chinda ndakadai. Vanhu ndo vanozongotaurawo zvavanotaura. So ini ndiri kutaura kuti Baba Mashero simuvunzwa mavunza. It's not like kuti vari kukunda Makungwazi. It's not like kuti Makungwazi ari kukunda Baba Shero. But it's about kuti mumwe nomumwe ane pakamira. But analysis dzangu dzinoti vanhu tu ava vakadai. Anditika Baba Shero is a legend. Anditika pavakamira paya. Anditika chinhu chavakagadzira havachafaniri kugadzira zvimwe zvinhu kuti vagadzire chimwe chinhu. Okay. Vakatogadzira chinhu vachagadzira zvavachagadzira. Saka Makungwazi akufanira kugadzira zvimwe zvinhu kuti zvigadzire zvimwe zvinhu. Okay. Saka urati vanhu tu vakasiyana. Baba Shero vakagadzira zvavakagadzira vazvagadzira something kuti Baba Shero brand. Okay. Rekuti chero akaimba zvimwe zvatu kunaona zvinenge zvisina meaning zvinotoshanda. Kuroti isusu nana Makungwazi tichine basa rekushanda. So havasi vanhu vanofanira kutombokombewa. But zvinoitika manje ndezvekuti kana uchida kurira unofanira kunomira pamamonya papi ipapo uchitaura kuti nini ndakatopenga ndinotorova ende mafanzi ndo anofanira kuzongopawo judgment kuti ndakamira so. But I think these two people they're not supposed to be compared. Vanhu vakatosiyana. Asi the only problem yandakazoona inoitika ndeyekuti chinoita kuti vanhu varambe vachikombeya Baba Shero nevakomana zvinokonzereswa nemafanzi nemamwe maghost accounts ariko mazuva ano. Okay. Maaccounts iwayo anenge achitsondora maartist ari kusimuka isungura. Urikuona zvinonokonzeresa kuti vanhu varambe vachikombeya Baba Shero nevana vavo vanova neMakungwazi nesu isusu. Alex Macheso is a legend. Yeah, sure. Anofana kurarama achitogadzira magala ekuti sungura chimbomira yapi chimborowa magitari ndakatarisa kufana undoona wandogona kusimudza ndeupi. But problem yekuti kana kune maghost accounts anoti kana Makungwazi achitira kudai ari kutsikwa. Franco akatira kudai ari kutsikwa. Uyu akatira kudai ari kutsikwa. Iti kana yotoita production dzako dzakadai ndiri kutsikwa. Kurova kuti vanhu vari chiri busy kukombeya legend nevana. Zvinorova kuti hondo indoenda kumbirisa dei Baba Shero nemanagement vaita kumisa maghost accounts aya anotsimbirira ma-upcoming artists. The more uchitira kutsimbirira upcoming artists aya uri kuratidza kuti iwe uchikuda kukombeta navo. Ndo zvinozokonzeresa nyaya dzakuitika. Hondo idzi dzinokonzereswa nekuti mafanzi vari kutotikurisana because pane vanhu vanoratidza kuti mudhara uyoka achiri pacompetition nevana. Asi makazvitarisa Baba Shero havachafaniri kunge vachiita competition nevana. No. Baba Shero vanofanira kutoita egala baba resungura. Okay. Rekuti vanoti Franco mira apa. Makungwazi mira apa. Simon Mutambi mira apa. Romeo Gasa mira apa. Pasina kana kuti hondo ndonofanira vatika. Zvinoreva kuti by so doing as a legend vakufanira kutongokuita competitions magala edu zvinoita vafanira vedhanzo zvezvo. Vanongoungana vachitopusha chinhu. Saka sungura inonodzikiswa nenyaya yekuti vari busy kuti ma-legends anenge achikombewa nevafana. Of which ma-legends akufanira kunge achisimudza wafana. Right. Saka inongodzokera pakuti Makungwazi haafaniri kutokombewa naAlex Macheso zvakatosiyana maworld maviri akasiyana. Alex Macheso panguva payatsvaka competition nembiri akatoipfuura that stage. Iko zvino akungoita zvekuti vanhu vangoziva kungoti ndiriko ndoda kutandara ndichita ndirikuita. Noti kuti akuisa effort stereke pakugadzira chinhu never. But isusu nana Makungwazi nevamwe vaimba tichiri kutiraya kutoisa effort kuti tigone kutinanavira malevels ayaya. Saka hafaniri kutokombewa. But kuti urire unofanira kutaurika nevanhu ivavo. Ndo zviri kungoitika. Noti kuti vanhu vaviri vanofanira kukombewa kuti uyu anodarika uyu anodarika. Aiwa ndokupabata. Asi imimi wacho vaimbi wacho muchiri kusimukawo muchiri kuda munobvuma here kuti Baba Alex Macheso ilegend renyu munopabvuma here ipapo kana kuti ndimi futi munokonzeresa kuti vanhu vazotange kukukombeyai nawo. Yes, nice question. Isuwo futi ma-upcoming artists nekakutaurisa katinoita streets. Handitika. But ndodzokera futi pakuti kakutaurisa kaya mbode DJ wangu kari kunokonzeresa futi nezvandataura zvezvi. Tiri kuti isusu hakuna munhu asingataure baba. Ndizvozvo. People always talk. Saka isusu sema upcoming artists nevafana vangu ma-upcoming artists vese vari kusimuka anditika
vanotozviziva kuti Alec Macheso legend baba. Because imagine tinongotora vane magariro dziyana namamberi nana vakiridzo nana zvakanaka zvakadaro todzisa apa. Right. Atinoda kuti mutora zvari kuita izvezvi. Zvino zvakafanira kuda kukombera isusu tozvikombera naNicolas Zakaria nana Jonah Moyo. Azvibude baba. Nana Chibadura. Azvibude. Saka zvakafanira Alec Macheso is a legend vanotoziva vanhu. But the only problem yasara kuti kandire kuti zviri kuita kunge ma-legends acho. Ari kuda kuramba achikombita nevafana. Okay, through not Sterek. Through vanhu vanoita kunge vanenge vachinzi vanhu vavo vari kutaura pa social media. Vachitsimbirira ma-upcoming artists ari kusimuka. Zvinoita kuti ma-upcoming artists kana akambonyarara anopedzisira ataura kuti mwana uramba uzonditsondora. Ndakupindure. Saka vakuleka respect pamudhara. Whereas mudhara asiya kutaura pane vanhu vari kutaura vachiti dena vafana. Okay. Saka zvozoita kunge vafana vari kushaya respect. But vafana vanotozvidza kuti uyu moto. Yeah. Tuto hapana asingatozvizi kusungura kuti Alec Macheso wabaka. Utori moto iyoyo. Moto chaicho zvecho vanotobata baba zvebasa. Handitika. Kuti chero okay, tongoita kana pa live show unotozviona kuti the performance is just top notch. Anozvona. So level iroro level rimwe rotoonekwa kuti madhara akagadzira saka i legend. Saka hati vatotozviziva sema-upcoming artist kuti this person is a legend. But so legend wewe ukasanohendwa zvakanaka through ma-social media platforms anoda kukondrwa nokumanejwa unonoita kunge munhu achiri kuda kuramba achikompeta nevafana whereas iye ari legend. Asi iye baba Macheso ngei wasingambonyanye kutaurika kazhinji kacho havambonyanye kumbokwikwidza neumwe munhu like kana zvakafanana naSimon Mutambi kana naRomeo Gasa. Vanongotanga kungonzi pana Makingwazi baba ndo panongotangira nyaya dzavo. Saka vanhu vanozovakombeya manje kuti Makingwazi arikuda kuburitsa album saka utaura kuti mudhara akutotya. Mudhara akutya Makingwazi akuda kuburitsa. Ani muri kuzviona? Saka ipapapo ndo panosingazivi kuti daka ravo vari 2 naMakingwazi rakambonyatsa kumira sei. Ndobva ndodzoka futi kunyaya mataura yakuti no kunogona kunge kune ma-ghost account ari kuita kuti chinhu chirambe chichitokonywa kuti zita raMakingwazi rirambe richidiniwo futi. Right. The more you talk about a person ndo panotokwira. Saka ndakatarisa nenyaya dzenyu munhu waMwari. It's not about Makingwazi chete. Ndo saka ndambotaura ma-upcoming artist mazhinji anenge achitsondorwa. Ukanotarisa pa social media titori nema-ghost accounts names iwayo. Nekuti kana watarisa baba panotsondora every upcoming artist. So zviri kuitika paya ndezvekuti pane vanhu vakaita sana Franco. Vanhu vakaita sana Romeo Gasa. Vanhu vakaita sana Makingwazi watiri kutaura. Nevamwewo vari kusimuka vana Chris Million vanani. Vanhu ivavo vanenge ndo vamwe vanhu vanenge vachitaka kutsondorwa. Okay. Simon Mutambi kashoma kutsondorwa handitika nenyaya yekuti anenge Simon Mutambi the secret iri paya ndekuda so. Ndosaka ndati ma-ghost accounts. Iye mudhara mupawo haanyanyi kumbotaura nezvazvo haumona achitaura. But pane pakambobuda Romeo Gasa achitaura mumashure mudhara achimbotaura iwa mana takwadzwa ndakamboiona post iyo. Takupindurawo right. Ndakona zvati kutaura. Because pane vanhu vanenge vachitsondora vanhu. Handitika then management yonyarara. Vachifanira kuti guys zvamakuti chimbopotai muchisiyana nevanhu ava. Andozviona. Saka Makingwazi zvataurika but mukataura even Franco Slow handika chero akatira kudropa something. Vanotomutsondora futi. And atsondora nemudhara Alec. Anotsondora nevakomana vaya nemafans. Anomazvona. Zvinoreva kuti secret pana Simon Mutambi akagaina even mafans unozva nenyaya ichi. Simon Mutambi mafans even emberi kwazvo vanomuda. Why? Secret iri paya nichaitaura kudai so. Simon Mutambi akaita kunge munhu ari loyal kuna mudhara wepashero. Okay. Zvekusvika pakuti akatombopiwa basic tapa launch yake vakazodiwa. Why? Because Simon Mutambi anonzi asati ambonzwikwa achitaura zvakashata pamusoro pepashero. Alright. Vakafamba vakaberekana mumashows vachiita sei. Saka zvakuzoitika paende zvokuti mafans zvaanozoita. Ndosachiti vanozopindira hondo dzimwe dzinenge dzisiri dzavo. Mafans Simon Mutambi akanosplita mafans Alec Macheso. Okay. Vatora mafans mamwaya. Saka mafans anosapota Alec Macheso ndo mafans anosapota Mutambi. Okay. Because Mutambi haatsondori pamaplatforms atiri kutaura iwayo. Alright. Because vanoti Mutambi ndewedu. So Mutambi anenge ane advantage yekuti vanhu vanobva vatanga kumutevera because mafans amudhara mupawo anobva atevera because anosplita mafans. Okay. Panyaya yekuti akaita kunge munhu ari loyal. Vanotora mafans. Okay.
but kana vanhu vari muzvikona tiri mumaroom mabackstage baba kunongoitaura zvakawanda zvinenge zvichiitika tichiziva isusu tine panapa tichiziva nyaya dzakawanda dzevaimbi kuti uri kuziva chi okay ari kurasmaizva isusu ndosaka tati panapa baba titaura zvakawanda tichiita vana mafira kureva tiri muproduction imomo tiri muindustry iyoyi zviri kuitika paipa ndezvekuti asi makungwazi chete ari kubayiwa vakawanda vaimbi vari kubayiwa but havabayiwi stereki naye mudhara vanobayiwa nevakomana kunyanya magosi iko zvino redhiyo kuya kuti kushekini baba kunopusha zvinhu zviya masocial media platforms saka masocial media platforms aya ndo ari kunoti every artist ari kusimuka vari kumutsimba vobva varamba vachitaura kuti but mupawo Alec Macheso saka vanhu vobva vati saka iwo muramba uchikutaura nezvati sikoenda kutadzira papi saka vari kuita mugero varamba vachikombetisa mudhara nemayouth ari kusimuka so it's not like kuti makingwazi saka iko zvino andinoona pakutaura nezvamakingwazi vanotarisa pamaplatforms iwayo vari kunge vachingotaura vakanomubaya zvakati saka by so doing vari kunouraya zhanra redu resungura zhanra redu resungura vari kunofira kuti patiri kufanira kuuplifta maupcoming artist tiri kunoita sei tikubva tanomatsimbirira tsikirira manje zvobva zvaita kuti music yaite sei zviite kunge pane munhu wani akamakwa kana kuti zvaita poita kufanira kusara pane munhu wani kusungura anofanira kuramba achirira which is very very bad ini ndiri kuti kurudziro yangu ndekuti Baba Shero as a legend vakapfuura level recompetition nevafana vakufanira kungoita zvinhu chete vachingoenda vachitosimudza vafana ava because hapana pachambogoneka kuti Alec Macheso azonzi varisi vanomukopa vanzi vamukunda never hazvigone kuitika zvinhu zvakadaro saka pakashata saka imimi zvamuri kusungura muriko kusungura zvamuri kutarisira kuti mafanzi anga achigadzirisa panyaya iyi kana kuti vari kutsikirira vamwe bozi ndichiri kurangarira mazuva apfuura makore apfuurayo pagore paigona kungoputika mumwe muimbi makawarayirwa so motonzwa pari mumwe muimbi atodi obva atotaurwa nezvake akutorirarira but haanyanye futi kurirarira anongonzi futi gba haachanzwiki saka imimi semunhu ari muindastry muri kuti mafanzi anofanira kuita sei pamusoro pevaimbi vesungura ava mafanzi zvaanofanira kuita ndekuti ngaatirege kunyanya kupindira hondo dzedu dzinogadzirwa kumasocial media maghost accounts kana kuti nevamwe vanenge vachingotaurawo zvinhu ngatimbotirai kutsigira art sezvairi kana munhu achigona anoita sei anogona let's support munhu iyeye aende kumberi saka mafanzi angu chandinokumbira ndechekuti kana munhu ane art yake yaari kuita pamusambo wake waari kuita ngatirege kuda kumurisanisa nemumwe munhu kana kuti maimbiri ari kuita Franco aya muda kumurisanisa naAlec Macheso maimbiri ari kuita Makungwazi aya muda kumurisanisa naAlec Macheso aiwa kana Makungwazi achitori neati rake raari kuita let's just support him like that tikadaro kumafanzi edu esungura I think ndo pari kushota kuti tiri kubva tatora hondo dzedu dzinenge dzangotaurika idzi tobva tatomaka munhu then ati rake chero rakaita robva ratonzi agonewewo but mwanotarisisa munhu iye ukanyatsoteerera music yake utonzwa kuti music yake inodzidzisa music yake ine future but vanhu vakanomutsondora asina kwadi vatonzi atopera but saka inini ndiri kuti mafanzi let's try to support art sezvairi tisingatarise politics dzemuma-inbox avo vaimbi vanenge vane ma-inbox ukatovaona vari vese baba vanenge vachitonakirwa but iwo motogona kutotadza kutomusapota munhu uya after all handitika mari yekumberi kwazvo babaka inenge isingazoni kuti goni ndipinda mamwe mangu chindichengeta chokwadi aigoni kupinda mumwe dzamakungwazi mari kwamakungwazi aigoni kupinda mumwe kwenzana saka after all munhu anoda kutsvaga kurarama ndizvozvo saka mafanzi mukasamusapota muchimupinza hondo idzi makumuraisa nenzara saka achatiraiba omidzwe zvimiririra otaura moti anotaurisa iri nyaya yekuti ari kuti guys ndikuda kutirai kuclear apa kuti mundinzwisisewo kuti handina kana mhosva nemunhu but ndikuda kutirai kuita sei ngosimukawo alright aiwa tinotenda mukoma CM Shumba nekutsanangura kwakanaka tinenge tikuda kunzwera mzvera ende chirongwa icho chichi tichaita kuti ticharamba tichikudainzai because imimi magara muri kusungura kusungura kune hondo right tiri ipapo ngatichimbobatei nyaya ya Gift Amuli naFestifarai mungatitsanangudzire kuti zviri kufamba sei takagumisira Gift Amuli akasungiswa naFestifarai nenyaya yekunzi Gift Amuli aitaura kuna Festifarai kuti akadya mari yechema handitika pakadini but nowadays tikatarisa futi pa social media pacho
uyu anenge ari kuti ari kukanda uko pane zvamungakwanisa kuti tsanangudzira pakati pevanhu two ava. Right, nyaya iyi ndo yandinosanganisa nenyaya yatatanga iyi. Kuti ukaona uchitaurika unogona kuitira chinhu chakashata chinhu chimwe chete icho chokusimudza. Right. Ndo saka ndakachiti kana ndandiri nini ndaigona kutoenda kumanagement yekuve kwangu kumachiso ya vari kungashoya ndotovatengira madrinks zvamwe magona bhozi ndataurika ndiri nangofanira kumakubhazi kuti aumana chimboya kunonombokutengera madrinks bhozi chinhu chamagadzira ichi ndisimudza taita nditaurike saka takanonangana nenyaya yagift amuli nafestival baba ini ndonzifasi ndo zita rangu sawira wangu sazita wangu anonzifasi mashakata pakafa handiti pane zvakawanda zvakataurika. I was very young but I was there ndakatovatenda namo yeye. Okay. But ndaingotarisawo zvaitika ndaikwa kubackground. Okay. Zvakatoitika mari chema yakatorohwa. Okay. Papaita vanga varipo vakatoti zvishwa mari chema yarwa naningi. Okay. But ndikudziva kuti sifasi machakada akavigwa rini akudhara. Right. Akatopara kudhara tikatokanganwa nezvake. Yeah, sure. But ndiri kuti pazvakaitika nguva iyoyo Gift Amuli ndemumwe munhu wekuti vanhu vakawanda vamunzwisise. Gift Amuli munhu asingawanzo kuda kuwandisa chokwadi chaanoziva. Okay. Anongotaura zvaanongofunga. Zvakatotaura ipapo achiti festival yakatora mari chema. Ndo zvaitoziva. Akatotaura ichoziva kuti festival ndiyakarova mari chema ndo zvaanoziva. Ndo sakazotaura kuti achipangata ane umbo akazodai akadai. But iye ndo zvaaitoziva. Saka Gift Amuli anowanzongotaura chokwadi zvachiri. Saka zvakaitika pepe ndezvekuti festival akazonotaura kuti akarova mari chema zvamubhowa zvisingaiti. Svikapa kunosungisa Gift Amuli. Okay. But let's gatimbotaura takatasa festival anga achiri kutaura here pamusic industry. Engasi yakwe ngusina. Angadzima. Engatodzima zvekutoti vanhu vazhinji vasingachazivi kuti kuna. But saka ndo saka tataura kuti ona uchitaurwa chinhu chero wakatochiita. Ndosa mukona kuti festival izvozvo akutoti ngoma Gift Amuli zvade vachiita kunge vakuita majokes. Vatakatanga isiri joke nyaya. Ingatori mahwana. Munhu akatosungwa isiri content creation baba. Akatosungwa zvechokwadi. Munhu akatosungwa saka ndiri kuti ni mari chema paya pamwe yakatorohwa. But zvaitika zvinhu izvozvo. Anditika Gift Amuli achizoya nenyaya dzacho dziti guys muri kurangarira here kuti gore rakati pane munhu akaba mari chema atoriko munhu but nausungwa. Nobva zvodzisa kungomana nayo atanga kundidenda. Right. Vamusungisa vesho akasungwa. But soon after that pakatanga kutaura mari chema yazoti anditika then first fire vamuka vanga nyararari vakuya apa iko zvinokusungura we are talking about festival festival ane song yake yakatobudisa itoripo izvo Gift Amuli vabudisa yake kuti mari chema festival va respond so we are talking kuti chinhu chakatoitika but pachinoitika saka zvandinotaura ndezvekuti pamwe pacho panoitika chinhu chiro chakaipa mukati meupenyu hwako chinogona kuuya chichita kunge chinhu chakashata. Alright. But chogona kutouya kusimudza. Panogona kutouya nyaya dzekuti postara arogadzirwa pavenue yako chatoya kuzokusimudza. Right. Festival izvozvi akufanira kunge achitokumbodza dzimwe music akapenga because adzoka muindustry because of Gift Amuli akasungisa ari kutuka kuti wakaba mari chema murangaridza kuti wakaba mari chema nobva vasungisana later on vavarezoneregerana vavatozoona kuti aizvi chinhu chatita kuti taure mumastreets kachi festival yabvatomuka kwanga anyarara vadzoka because we are talking about him. Saka nyaya dzafestival naGift Amuli inyaya dzifuti dzekuti mafanzi hafaniri kusunya kudzipindira. Vanhu vaya ibusiness rakutongoitika. Takutongopusha chinhu chedu chienda muri yekwedu nasawira wangu wakanyarara ari kwaari. Pamwe mari yake chema yakati pamwe yakajiwawo. Hatizivi kuti ndiye festival yakaijiwawo here pamwe anga ane macrisis ake ubangari ukupa uchichi. But chokwadi chiripo ndechekuti zvatonomumutsa. Zvekuti festival futi akufanira kutondotengera futi Gift Amuli drink. Baba wangu pamakanditi ndakaba mari chema paya pamwe ndini hangu ndakaitora pamwe handisi ndakaitora but makandisimudza. Saka tinotaura zvinhu zvese zvinozvitaura but after the end of the day zvakubenefita chii. Okay. Saka tiri kuti festival kana wakatora mari chema gore reri iri $100 whatever zvataurika zvakutanisha image yako ukambodzima. Nobva Gift Amuli angu nomuka wari kumba kwake pamwe anga akatongofunga kudhiniwa wakati festival atora mari chema festival wakatora mari chema vataura vasungisana uye achiti yakutondikonzeresa kuti ndikanganisike life yangu vari later on vatonoona kuti aiwa kumkumana atondidzora pachi
pastyle yeah. So imari yechema nyaya dzakaitika nyaya dzisina kuitika, but after the end of the day wawane pazviri zvadzosa vakomana ava pachi pameri. Saka chafanira kuti kanti ngavabike zvinobatika chete. Uyu akabika mari yechema ngachibika zvimwe zvinowo futi zvine musoro. Uyu abikawo yake festival ngachibika zvimwe zvine musoro, vanhu varamba vachitaura nezvavo. Saka imari yechema yakaitika yasazita wanga nditi zvakaitika zvikapfuura. Okay. Vazvazouya after some years zvichita kunge zvakuda kumutsiridza nyaya dzakapera. Vazvachimutsa munhu angaita sei? Munhu enganyarara. Right. Saka ndo nyaya iri panyaya dzana festival nakutamuri ndo zvadziri nyaya dzamufanira wangu Makingwazi naMudhara Macheso. Mudhara Macheso nyaya ibusiness rakangouya kuzogadzirwa. It's a marketing strategy iri paground iri clear. Makingwazi kuchema kwari kuita kuchema wanda kanganisi. Aiwa. Ari kuchema chinhu chitaurike zvakanyanya marketing nyaya kuita kumberi. Mukati kati memoyo make ari kuzviziva kuti chinhu chauya kuzondigadzirira graph rangu. Saka Makingwazi akutaurika nezvake. Festival ine mari yechema akutaurika nezvake. Saka tiri kutaura kuti chiya mafanzi ngavangoti isusu ngatingoona tiri kupi, tiri kumaterrace chete tisupporta art, otherwise zvinhu izvi kaizvi ndezvemudanga vanhu. ya ndezvemudanga. Yes. Saka papa nhau yaMacheso apa Macheso baba Macheso wari kuburitsa album here pa function yakamira sei? Aiwa Mudhara Baba Shero pa function havasi kuburitsa album. Alright, itongori gala rakagadzirwa nana Chipasi ravanenge vaimbi vakasiyana siyana. Alright. So it's a concert yakagadzirwa. Ende namana Mudhara Chipasi ndo maorganizers event iyoyo. Okay. So havasi kuda kuita launch. Alright. Vari kuda kungoita gig. Okay. Makingwazi ari kuda kuita chi? Album launch. Unoona zvine musiyano. Zvine musiyano. Iri gig rekuti kana wanga unofanira kunoridza pamazowe ovhiringidzwa. Okay. But kana ungoda kuti album launch, you can still say guys unaona chi because of this. Ndakuti nini launch yedu takuita muswa a month after this. Avenue akati. Because album launch iyo pari kunobarwa mwana ka. Saka inongori marketing strategy yaitika. Alright. Saka hapana atadzirwa. Aiwa hapana atadzirwa. Hapana atadzirwa. Zvese zvitori boma nake mufana wangu Makingwazi pari zvino. Zvake zvakatorongeka chero pakuita masamples ake upcoming album rake. Ukaona engagement yacho iri serious. Yeah, iri serious. Because of chi? Kutaurika ikoko. Saka vanhu ukatosangana comment section apapi vanenge vachingotaura mufana wangu chibika chinhu chakaita sei? Chakanaka because wataurika chamirirwa. Hanzi chi mugomo chichi bhaza rimirire vari bhaza ritsike vari mugomo. Bhaza ritsike vari mugomo. Unoona album iroro ratomirirwa ende ranyanya kutaurika because paita kunge pane vanhu vanoda kukirasha launch vachisagigirawo musi welaunch. Tongochinja akadheti chete totorisaka pano kana kumboenda pane imwe venue. Alright. Kuroti business riri kuitika zvekutoti ndikatozonyatsa kutsvakisisa panogona kunge management yaMakingwazi neyeukoko zvakatobatana vakatongogadzira chinhu. Alright, aiwa ndinotenda mukoma CM Shumba nekuuya kuno muchimbotipawo nyaya dzakafanana naidzodzo. Saka so ndinotenda tichakudainzai futi because musungura mune zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Muchapota muchitiudzawo kuti zviri kufamba sei, zviri kuita sei. Saka chirongwa chino ichi ticharamba tichipfuurira nacho mberi. Muchizouya muchizotiudza kuti kusungura zviri kuita sei, zviriko here zvokuti munhu ari pastage anodzimirwa maspika. Saka nyaya idzodzo saka pane nyaya saka tichadzibata nyaya idzodzo. Saka pari nhasi toda kumbosiyira panapa. Tichakudzosai futi, tichava tiine mukana futi wakanaka wekuti mumbotiudze. Saka so nhasi makwanisa kutiudzawo pfungwa dzenyu nemaonero amunozviita semunhu ari kusungura ende munoziva zvimwe zvakawanda zvatisati taziva. Saka zvimwe zvacho muchambopota muchimbotirumaonzwa kuti guys mukaona zvakadai apa panenge pachidai. Saka so thank you very much. So wanai mukana wekumhoresa vateereri. Zvakare handizivi kuti pane vamwe vanhu ndanzwa muchitsanangura kuti mimi munoita music, munoproducer, munogadzirwa music. Pane umwe munhu nhasi ari kuda kupindwa muindustry yekuimba. Movha manyatsa kutsanangura vamwe vanoda nhamba dzenyu, vamwe vanoda kuzobatsirwa. Saka munogona kubva mawasiyira nhamba dzenyu, vanoda kubatsirwa vanokuona ikupi vanoita sei. Alright guys, number, thank you so much my DJ. Chasangana zvakare another time na DJ wedu tichitaura
tsenga nyaya dzine chokuita nemagitari. So inini ndari kukuudzai vateereri ndikati ndinonzi CM Shumba, ndinoshanda ndiri kuCM Studios iko kwatinobika misambo yakasiyana-siyana, maafro, sungura iyoyo, whatever genre raungafunga nezvaro, ndinoticha futi magitare. So inini pane vachada kutaura neni maringe nemusic, maringe nemarecordings, munondibata panhamba dzinoti 0777836180. Ndichatangidza zvakare 0777836180. Vateereri ndinokudai zvakanyanya, muitirwe nyasha kwese kwamungange muri, Mwari ngakuitire zvakanaka. Wenyu CM Shumba, bye. Tinotenda muri yeZimbabwe, ndofunga manzwa nzeva dzina muning'ina, ndochirongwa chetenge takakubatirai chinonzi Quick Talk. Ninge tichingotaura ipapo. So patichadzoka panapa tichataura futi dzimwe nyaya dzinoenderana nezvemusic. Tinawo CM Shumba wachitiudza kuti kwakamira sei kusungura ikoko. So thank you very much. Tinokutendai kana kari kekutanga kusvika pano paTichkach MTV. Musakanganwa kusiya masubscriber YouTube channel yenyu, Facebook page yenyu, followai ku TikTok tiriko zvakare. Saka so zvakakosha izvozvo. So thank you very much. CM Shumba munokwanisa kuwabata vanoda kurekodwa music, vanoda kuridzirwa magitare, vanoda ku everything zvese zvinoenderana nemusic, mukana wacho ndiwo uripo. So ticharamba tichiwadzosa pano. Thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikambo zvinotevera. Mazvita.